E, tabva tawanawo mukana wekutaura nababa waBlessed kuti vatipewo e, rimwe rutivi rwenyaya iyi. Baba makadii? Tiripo, makadiwa? Aiwa, tinofara. Ndofunga menge muchizvinzwa zvatarundidzirwa nemusikana panapa. E, hameno imimi mungati kudiwo muchidimbu nenhau yataurwa nemusikana? Yeah, ichokwadi, problem yaane nguva ichinetsa. Tafamba kwakawanda tichi munhu achitaura kuti, "Ha, ndinotozvigona, hazvinetsi izvi," but unozoona hapana kana inenge so problem inenge yasolviwa, inongoramba iri on problem. Then kwakawanda and inini hatina kumbokurira muchivanhu tichi zvekuita kuenda kun'anga chichi, but ndakangotendeuka ndichiri mwana mudiki, ndichiri kuprimary, kwakutanga kuita zvekuenda kuchechi. Iwo kana nevana vangu chaivo chaivo, hapana ndakamboenda naye kun'anga arwara. Taingoenda kwamufundisi onamatirwa, kana kuenda kumaelders achinamatirwa, achitoita right. Then dambudziko razoitika, uyu paaroorwa manje, asvikawo kumhuri inoenda zvekun'anga, zvekumaprofita chichi. Ndosaka akuendawo kwaari kudawo. Okay, ndambonzwa achitaura inini panapa, ndofunga nemiwo mazvinzwawo, achitaura kuti paari kufamba imimi pari kubatwa pari kubatwa mai vake kuti haana kufara nemunhu murume akabvisa mari uyu. Vane munhu aida kuti vamurore, ando vari kukonzeresa kuti zvidai. So ndo manzuro andaitawo. Kudini ako ipapo? Ipapo apa handina kana idea navo, handina kumbobvira ndazvinzwa. Iye anga asina kana kumbondiudza kuti ndo zvaakadi zvaari kunzwa. Aingoti problem ndiri kuti kwese kwandaenda ndinonzi mai pane zvavari kudini, zvavanoziva. Ndo matauro aaisiita. Nekwataimboendawo chiti inini aizowanzo kundidedza kuti hande ambosvika ikoko atsanangura nevanhu vake, then ndozosvikawo ndoudzwawo kuti mwana wenyu ari kudai sangana nedambudziko rakadai rakadai. But problem iri kunetsa pana Blessed ndeyekuti tinotombomira zvakasimba muchechi mwedu, vanhu vanobatsirwa vachitoita right. Tinotomboenda naye kunana mufundisi, tichienda naye kwese kune vakuru, zvichingodaro, kune vamwe vanonzi vavhangeri vachitomunamatira, but anoti pasati patombopera kana 3 days, because vanoti ukauya ramba uchimbouya, tichidini, tichikubatsira. Saka iye anoti pasati patombopera kana 3 days kana 2 days, atoenda kune mumwe munhu anobatsira. Bvisirwa mari ka, pamwe anenge akutya kuti, "Ei, ndingazotorambwe panapa." Munhu unongoziva munhu uye zvakare musikana ati kuriwo, aunongosina kunatsoita sei, kunatsogadzikana chaizvo chaizvo. Ah, but kusunungurwa manje, vazhinji, especially kuchechi kwedu, zvavanoita, vanowanzoti unogara, zvinhu zvinogona kuramba uchiuya uchinamatirwa, uchienda uchinamatirwa kusvika problem, dambudziko radini, rapera. Saka iye anozoti akaenda uku, omboenda kumapostori, obvako oenda kun'anga, obvapo oenda kwedu, kwedu iPentecost. Saka achizvisanganisa kudero manje, dambudziko harikurumidzi kupera. Zvinoda kumbonyatso kuti kusvikira zvanzi, "Ha, zvakwana." Ndo zvatinenge takatarisira. Okay, zvinge zvakaipei, sezvo iri dambudziko rinorwadza iri, kana kuti mimi makatorana nemwana apa, baba apa, amai apa, munatsokurukura chaizvo chaizvo kuitira kuti ramangwana remwana uriwe rakanakawo. Kana pane zvakaitika, handisi kuti pane zvakaitika, kana pane zvakaitika zvinongotaurwawo pachena kuti, "Akomana, zvinhu zvakadai zvakadai, ndee ndakambodai, ndee ndakadai, ngatiedzeiwo kutsvaga nzira yekuita sei yekurivhisa zvinhu izvi." Kumbonatso ndinotenda, ndinotenda kuti kana ndakanatsotaura nachokwadi ka, mwana angona kuita sei, kusununguka kana zviri zvechivanhu nekukasika. Amen. Munozvionawo sei sababa wemhuri? Ah, takatombozviita kakawanda, kwete kawani. Mai vacho ndichitombovati, "Sunungurai mwana." Kana pane zvamakaita. Mai vari kuti handina kana zvandakambobata ini. Ndozviri kunetsa, ende vari kutorambisa kuti hapana chandakambobata, hapana zvandinoziva isi. Saka kuti uzoramba uchiti, "He, muri kunzi zvakati," ndimi muri kungobatwa sematauriro aari kuita iye, ivo vachiti hapana zvandiri kuziva, unotoshaya kuti wozvifambisa sei. Dai taikwanisa kuwana iwo maprofita kana dzingave n'anga dzacho dziri kutaura izvezvo, kudziwana apa todziti tipei umbowo hwacho, zvaigona kutifambira zvakanaka kana dziri kuona zveshuwa, dzinatsotipa umbowo hwacho, handiti? Yeah, ipapo pari right. Munogona kuti iye anoziva kwaanosimbo, pane kwaakatombotidedza tikaenda tese. Iye aiti pamwe patakamboenda, aiti ari ega ipapo aitaurirwawo zvimwe zvakasiyana nezvatakazoti tasvika ikoko akutaurawo zvimwewo zvasiyana nezvaanga achiudza mwana. Isi ndo dambudziko riri kuitika, kuti unotozonzwa munhu uyo akutanga kutaura zvisiri izvo, ototanga kuti, "A, dambudziko iri, musha mwenyu mune chikwambo chainetsa chichi," ototaura kudero, mweya wengozi, you see. But mumusha mwega mwega mune mweya yengozi itorimo, inenge irimo. Hapana musha usina ngozi. Ndoona zvinhu zvakanaka kana zvakadaro. Pamwe zvakanaka kuti mungobatana semhuri, motsvaga mumwe munhu wamusingazivi imimi, asingazikane naamai, asingazikane nemwana, amunongoziva kuti ane mbiri, moenda monzwa kuti pamwe kuti anoti kudii. Ya, dambudziko iri riri kutoti rwadzawo tese. Ini totoreba musoro chaiwo, especially sababa vacho, uchinzwa zvichinzi dambudziko iri riri muchi nderevabereki, vabereki ndo vakarikonzera. Dai ndichitotambudzikawo nazvo right now, nekuda kwekuti zvekuPentecost akazviramba, haatombozvidi. Ndakatozviona because tanga ndichitoda kufamba nemachannels kuti toenda kuna, tingabva kuna mufundisi, tobvako togona kuenda kuna ananzi district pastor. Takaenda kwese, tobvako tinogona kuenda kwaoverseer, ndokwatanga tisati tasvika, then uno kuna ana bishop, uchiita kuti vadini, vatibatsire. Saka izvozvo ndo zvaasiri kuda manje. Ari kutoti, "Haa, kuchechi kwenyu hakuna kana chiri kushanda." But kwese kwaari kufamba kwacho hapana chiri kudini, chiri kushanda. Ende problem yakuitika ndeyekuti tiri kutambudzika nekuda kwedambudziko rake. Tiri kutonetseka, inini especially sababa wacho. Ndakafamba kwakawanda, ndakatomboenda kwese kuna Mount Darwin, tichienda ikoko, but vaingotaura kuti, "Ha, ndatopedza," tichidyirwa mari. Izvozvi izvi akauya nezuro unoyi achiti ndatumwa neZB, akatotidyira mari $56 nezuro, yatakatoita zvokukwereta mari yacho. Apa musikana ari kuuya nhasi makuseni achiti dambudziko riri on. Ndikati, "Dai wambotanga kupedza mazuva awakanzi uidini, upedze," because anenge akanzi shandisa mishonga yakapiwa nezuro for 5 days. Aiwa, tinotenda baba nerutivi rwenyaya yenyu. Aiwa, ndosaka tauya kuti tive tinosvitsa nyaya kuvanhu, tinzwe kuti pamwe pangaitewo here munhu anokwanisawo kuita sei, kubatsirawo kuita kuti upenyu hwemwana, ramangwana remwana rive rakajeka. Tinotenda.